Ndoroti ndorota nyoka kwa ndorota inini kumakumbo kwangu kune nyoka uko. Ndandiromboda kungokuzama kuti ndikatoti angandipindure kuti chihama kuti ndikurota kumakumbo kwangu kune nyoka. Kabva ndaenda kumunhu wamweya ndikati munhu wamwari ndimi vanhu vemweya ndimi munoziva zviri kuitika chi munoziva zviri kuitika ndiri plus kurwara iko kuti unorwara munhu washaya chirwere. Dambudziko iri rakatanga rini rekuti munorota muchidya munorota nyoka inenge iri kumakumbo zvakane nguva yakareba sei? Ndofunga 10 years atokwana. Kana zvekare kwatiri kuita paZim News TV, zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Kazhinji mukaona tauya pamberi penyu tinenge tasangana nenhamo nemadzudzo zvinenge zvichitambudza mhuri. Asi nhasi tauya nehanzvadzi vangu vandinawo vanonzi Nyasha vane dambudziko ravari kutsanangura kuti rava nemakore 10 vachiti vakaenda kubasa. Basa iroro rinopera zvisina tsarukano uye mubhadharo wavo unonetsa kubuda. Saka tatirege tivagarise pasi tinzwisise kuti chii chiri kumboitika mukati mekurarama kwavo. Kana paine rubatsiro rwavari kutsvaga, vari kutsvaga rubatsiro kubva kuvanhu vakaita sei, vemakereke here kana kuti vechivanhu. Regai pari zvino titore nguva ino titaure navo tinzwe kuti zvii zviri kumbotora nzvimbo. Sinyasha makadii zvenyu? Tiripo makadiwe mukombo. Aiwa tinofara. Kuri sei kumba? Kumba kunetsa. Indava ndofunga ndozvandada kutotaura kuti handisi kuona kana mufaro kana chii makasungikana. Mufaro. Ona mufaro kwakatooma kumba. Indava chii chanetsa? Kumba ndiri kutambudzwa nemweya ndinzi mweya weuroi. Anzimi kuenda kaiswa. Alright. Tisati tatanga hedu kudonongodza dambudziko. Ndaona mauya mega. Mhuri yakamira sei? Yangu. Kuberekwa kwenyu mumba zvakamira sei? Takaberekwa tiri 4. Muri 4. Vana musikana wanakomana 3 but hakuna wokuti anobvuma kufamba newe nekuti zvineka kutyisidzirwa kuti uchatiparira ngozi iwewe. Uchatiparira ngozi nei nekuti ndambuya amai vamai uchatiparira ngozi. Ngati inini handiprofiti. Ndangoendawo kuti hapana chinofamba ukasenza autambire mari matambudziko. Unogona uchingorwara endo kuchipatara hapana chi unoshaya chirwere. Saka ndazozvitsvaga kuna muprofeti novakazotaura akati ndoda kutaura nabereki vamai vako. Tisati tasvika hedu kuna profeti rege ndikudzorerei kumashure nekuti muri mumba imi makagara pane chinhu chamakaona mukati mekurarama kwenyu pamakazoti rega ndimboenda kumaprofeti ndichimbonozama kubatsirwa. Matambudziko amaisangana nawo imimi muchikura zvakazoita kuti mutange kuti rega ndifambe. Chii chaitika? Chaitika chikuru kwanga uri kuti ukashanda munhu akubhadhare mari yako. Unotozopedzisira matoro vana munhu akubhadhare mari. Ukahoda ukatengesa zvekukweretesa vanhu hapana nokubhadhara. Utano unogona uri munhu anorwara wakangowondoroka chii hapana chiri kufamba. Saka ndapa ndakati rega ndimbonotsvaga vanobatsira. Asi kapari zvino nyika yakaoma vamwe pamwe vanenge vasina mari dzekubhadhara. Chakazokushamisai imimi kuti right izvi hazvisisiri zvega izvi chii? Nondazonzwa pamatanga kutaura futi zvemweya yeuroi nechichi zvakafamba sei kuti tizosvika paconclusion yekuti hongu inini ndofunga ndine mweya yeuroi? Kutanga kwazvakaita zvekurwara izvozvo ndairwara musana nditi wenda kuchipatara utona musana uri kushayikwa chirwere. Plus ndainzwa ndakaita nguva yandainzwa mavoice. Ndakagara ndega so ndotonzwa mavoice mavataura neni kuti wagarirei enda kwanda kutuma. Mune muchimanzwa nguva masikati manheru kana kuti masikati utonzwa munhu ari kutaura newe munzeve. Munhu ndakagarirei kunzwa plus kakungosemwa nevanhu sokuti even usina munhu watadzira unenge uchingopiwa mhosva. Kana pabasa pandaishanda waingopiwa mhosva kuti
handina chandatadza munhu andatadzira vanhu vanongokuvenga kochii chii chainyatsotora nzvimbo ndinonzwa mutaura nyaya yekumabasa zvakaitika pamabasa mangani nekuti kuti uzoti chinhu zveshuwa pane zvinenge zviri kunetsa zvinenge zvaitika kairi katatu kachi ka4 5 because ndakatanga kushanda mumba ndashanda mumba munhu angatori munhu wepadhusa vanitsvagira kuna sisi vake zvakanaka muchitogwiranawirana mwedzi unohanda mari mwedzi unohanda mari dzeta 3-4 months kuti achikutambirisa hatese hakutambirisi ndakati munhu weukama anodi anonetsa ndaenda futi page 2 ndashanda mara haiuye waenda page 4 waenda page saka ndakatibvunza kuti saka vanhu vese kana ariwo mashandiro vari kuita kuti vanhu vese vari munyika umo vari kushanda vatambire kureva kuti kana vana kuchikora havaende kana kurama unorarama sei kana uri munhu asingatambiri plus basa racho upagare wakashanda 3-4 months raguma wamiswa zvisina tsarukano kuti zviri kuenda nekupi ndinongomiswa saka ngatidzokerei pamakatanga kunzwa mavoices pane wamakambotaura naye kana weukama zvichida pamwe vabereki kuti ndine manzwi andiri kunzwa munzeve achinditi wakagarirei somuka uende kwandakakutuma pandakatanga kunzwa mavoice vanhu vandakataura navo vanhu vechechi kandainamata sekukuva tainamata so ndopandakati inini ndiri kunzwa chi munhu ari kutaura neni munzeve dzangu saka mai vechikuru vati handinazva iwe uda upenga bva watokumidza uzotaura nani nemubatsiri ndakambona mumwe munhu akadaro akatozopedzisira aita sei apenga zvakaita nguva ende zvekuti ndanditi ndari munharaunda ndakagara nevamwe waitoti ndaitaura ndega but vamwe vanhu vaitozviona kuti munhu aita saka akaita karunyero kupe futi kekunyeva kuti chi ari kutaura ega ataura ega ari kutaura ega svikandazotsvaga mubatsiro ko chakaita kuti mutange kusiya vabereki kana kuti nehama ichi kuzotangira kuenda kunodudzira vari kuchechi nekuti zvichida pamwe zvinhu zviri kuitika mumusha kuti ndingotsvaga mubatsiri because zvokubasa ndakati kana ukaudza mubereki kana hama kana shamwari kuti kubasa handisi kutambira angazvigonisi ndikangoti handezvemweya izvi because handina chandatadza but basa unongomiswa handina munhu chandamutadzira but even ukahodha ukatengesa vanhu asi kudi hausi kubhadhara ndikangoti handezvemweya chete zvimunhu angatondi padudziro munhu wemweya ndiye anoona chezvemweya kana ndikabvunza mberi kwangu angazivo here mubereki kwangu ari panyama kufanana neni Alright. Ko mukurarama kwachona sezvo muri kuti ndezvemweya ndanzwa mataura mweya weuroi mune dzimwe hope here kana kuti zvimwe zvamunosangana nazvo zvamunoti izvi hazvizi zvega izvo zvinototyisa pakurarama ndorota ndichidya mune muchidya nogona rotochidya raisi nogona rotochidya nyama but paunongoti pepo zvinobva zvapera paunomuka mwoyo wakaita wakasviba plus ndine vanhu vandairota vekuti ndaiti ndikarota tinoti ndarota nhingi but kuti ndinzwisise kuti kuhopeko kunenge wazvinzwisa but paunoti pepo unobva waita sei wazvikanganwa sokuti nguva zhinji ndakatomboita nguva yakareba ndichirwadziwa nemakumbo aizvimba kuita matanda kudai so makumbo ari kuzvimba kuita matanda ndoenda kuchipatara chechi chirwere saka ndave ndaenda kumunhu wemweya kuti ini ndiri kuzvimba makumbo handiri kuita sei saka zvinombononoka akabva angoenda pamusoro nyaya akati iwe uri kushandiswa iwe plus ndaiti ndikarwadziwa nemusana kuti ndigare pasi so ndotonyangira kuti unorwadza musana kuti ugare pasi saka ndombotora hangu kuti because angoenda kuchipatara semunhu aingoti ndamuri munhu mukuru pane panenge mbereki igeni kuenda kupi munhu wemweya ndikauze mbereki kuti handisi kutambira agokupindura kuti kudi haazivewo rega ndingoenda kumweya ndigani ndaenda munhu wemweya kuti inini handisi kutambira plus basa unongovengwa nevanhu munhu usina kutadzira kutambira kwacho hautambira ukapinda basa nhasi mangwana wabuda kupinda nhasi mangwana wabuda semunhu anenge ati kure haumbofunga kuti rega ndibvunze mbereki kondobvunza mbereki kuti chikana munhu wakure inomutsvaga basa ka puse munhu wemukadzi ozonoroorwa saka saka kana ndatsvaga basa nhasi ndapinda basa mangwana ndabuda nhasi ndapinda handitambire kuti uzoda kutambira kuti uzonoda kunetsana nevanhu kuti yatorusha
ndanzwa muri kutaura kuti kuhope munotorota muchidya raisi dzimwe nguva muchidya nyama. Mune vanhu vamunoona vanhu ava munovaziva here kana kuti vanhu vamunongoona muri kuhope asi mukati mekurarama muvazivi? Vanhu handivazivi, handorota handiti. But zvandiye ndichiita ndinotovhunduka zvezvokuita ndononzi madzikirira kuti ndinotozorotomoka kuhope kuti vanhu vanongokarana kuti iwe uri kutaura kuhope uri kutaura kuhope. Saka ndinozombotora nguva ndakabva ndakunomhanya pamubatsiri kuti imi plus ndotaura kuti ndorota nyoka ndiri kutota inini kumakumbo kwangu kune nyoka uku. Ndandinomboda kungokuzama kuti ndikatoti angandipindure kuti chihama kuti ndikurota kumakumbo kwangu kune nyoka. Ndakabva ndakuenda kumunhu wemweya ndikati munhu waMwari ndimi vanhu vemweya ndimunoziva zviri kuitika chi munozviziva zviri kuitika kuti plus kurwara ikoko kuti unorwara munhu washaya chirwere. Dambudziko iri rakatanga rini rekuti munorota muchidya munorota nyoka inenge iri kumakumbo zvakane nguva yakareba sei? Ndinofunga 10 years atokwana. Iko zvino maane makore maya? Ndakura. Makura. Ndada kunzwisisa kuti dambudziko kana muri kuti rane 10 years zvichida pamwe dai makamboudzwa kana veukama vakura vanogona kuti no ngatimbozvitsvaga mosumuka semhuri kuti dambudziko riri kubva kupi? Andombofunga zveku tisati tatomboenda kune munhu waMwari uyu semwana ari kukura ari mumba. Andotombofunga zvekunetsa hama kana mukoma kana handina because ndakangoti chanchiri pamwoyo pangu kwangu kuenda kubasa ndandine shungu kuti ndakuenda kubasa ndobva ndozoita zvakati neupenyu hwangu. Saka zvaindirwadza kuti ndikasenza handisi kutambira basa kwacho ndiye ndichisemwa nejamba. Saka ndakangoti munhu waMwari ndiye ane mhinduro. Mwari ndo anopa vanhu mabasa. Saka nenini Mwari vachindipa basa nhasi mangwana ndashanda mangwana ndamira mangwana ndingainonobvunza hama ndingainonobvunza mubereki ndingainonobvunza mukoma. Katimbomira izve basa handi panyaya zvinoshamisa zvamuri kusangana nazvo zvekurota nyoka kurota muchidya nezvakasiyana siyana izvi tomboti dambudziko iroro chete takangotarisa nezvozvo zvinhu zvinotyisa ndiri mwana mudiki nini ndiri kukura ndakurota ndiri kudya kuhope ndiri kudya raisi ndiri kudya nyama ndiri kurota vanhu vandisingazive zvinotondishungurudza semwana. Ndofunga maybe pamwe ndaigona notanga unoti baba muchindona ndakadai so ndine hope dzakaita so dzandosangana nadzo ndibatsireiwo sedambudziko raani 10 years. Andinombobvudza hama. Pfungwa yangu inini ndakangonoti gendende kumunhu waMwari because anozavafundisa vanoparidza vanhu vaMwari basa rinobva kuna Mwari chichichi. Saka mhari dzizvo ndo dzandaiteerera vanhu vari kuparidza kuti basa rinobva kuna Mwari nini rangu plus unozoni kana wakura chero wangopedza chikoro kana usiri kusenza uda kuchengetwa nani? Ndizvozvo. Saka basa rangu ndo ranga riri pamwoyo pangu ndikati arega ndine munhu waMwari mufundisi vanhu vanogara vachiparidza vafundisi kuti basa rinobva kuna Mwari nini munhu waMwari. Saka munhu waMwari maienda kuna munhu waMwari wacho akatichi takatomboita nguva ndofa takaita 3-4 months vachinamata nini vachimanifesta madhimoni vachinamata nini manifesta madhimoni achitaura zvaaitaura madhimoni achitaura zvaaitaura madhimoni. Tsamara ndakazonowabvunza munhu kati muchinzwawo nevamwe semunhu anenge agarwa nemweya aita hanzi ari kuti chii madhimoni? Iyo madhimoni zvokuti izvo zvida kushanda naye. Kushanda naye kupi kumunda? Zvida kushanda naye tinomuka tichienda kunoroya naye anonamata chichi anonamata zvida kushanda naye muka. Saka munhu waMwari vanga vatozviona. Saka ndakazonyatsonowabvunza kana munhu waMwari chiri kumbonyatsonetsa life yangu chii ndanzwa namwe ndiri kumanifesta madhimoni chiri kumbonyatsonetsa chii? Vakazotsanangura vakati mune chivanhu chakaitwa mumusha menyu saka ndoda kutaura nani nambuya nasekuru. Mbuya nasekuru vapi? Amai vababa here kana kuti? Ekwana mai. Handimazvona zvana ndichitaura zviya kuti pamwe dai makatanga kuenda kuvabereki manje makaisumudza sei yananga kwana mbuya uku kunotonetsa kakopozi kune zviyera kune ngozi kune chii? Anozvona zvakatora nguva zvakatora nguva because ndaudzwa inini shoko vakangoti ndoda kuti ndinamate pamba
ndikati varamba pamba pani pana mbuya nasekuru kati mbuya nasekuru kati nekundida kuvanondita vatomborambe vanotonzi so ndinoita sei nenda kuchechi vatomborambe kati vanondidava asi ndizvo here vanokuda istere vanondida handina chekutema panyama chokuti ndingati vakandivenga aiwa asi as compared nevamwe vasukura ava tese tinodiwa vanhu vanochengedza runyararo vanhu vane rudo havasi vanhu vane utsinye unozoti vamwe vanhu vanochema kuti anambuya vedu vane utsinye kana kuti anambuya vane rusaruro isu takangokura tiri vana taingoti tinodiwa mumba medu mamune runyararo zvokuti zvinhu zvakatondikatyamadza pandikatozvinzwa kuti musha medu mune zvinhu zvakatodai so zvokuitika saka maudzwa zvese izvi kuti pane chivanhu chakaitwa mumusha menyu kusaidi rekwaamai mbuya nasekuru makazoisumudza sei nyaya yachona kuenda kwavari yakanetsa yakanetsa bosi ndakatoudza ari pano vakati atizvigoni ari pano maitaura nanana ana mai nini ana mbuya ana sekuru vamwewo vaning'ina vakoma macousins sezvokuti mufemi andombofunga kuti pane nyaya hombe saka ndakatoudza mamai nini so ndikati mama kuchechi kuna namati vamufundisi vati vanoda kuita sei kusoya vachienda namatira pamba but vanoda kutanga vataura nasekuru nambuya ndazvona zvikanzi auright mwana wangu ndazvinzwa ndokuti kutoita futi 3 months vakanyarara ndikati pamwe amen semunhu andingasingaenda kubasa unofunga kuti pamwe vanhu vakufunga kuti mwana ada kuchengetwa ndikati ndanoenda kuti kuna mwe mai guru kati mama fundisi wangu vakati vanoda kunamatira pamba zvikanzi iwe pamba paita sei ndikati mangoti vanoda kunamatira pamba zvikanzi auright njonosita shoko riya harina kusvika ndipo ndakatoona kuti kwenini ndindakatomira kaupenyu hwangu ndo hwakamira saka ndopa ndakazobva ndangoenda ndega kupi kumusha vanangonosvika ndikabvunza Sawira plus sezvo kwangu kuri kunzi mumusha mana amai ndakati ngendambobvunzawo 2-3 vemaraini vakati unoita ngozi nekuti uri mwana wemukwasha chii saka ndoita sebweze neni mubatsiri munhu waMwari koina ndiprofiti munhu waMwari ndiyaditi adautaura nevabereki vangu saka ndakazongoti ika ndiende kuna Sawira ndinobvunza Sawira zano Sawira akati haisi mhosva handiendi kuperekedza patangosvika vavachitambira zvakanaka vanamboita nyaya saka vachinzwa nyaya iyi vakati chii Sawira auya ari kuti muzukuru auya ari kuti ambuya nasekuru mumusha menyu mune zvinhu zvinonzi zvakabatwa zvinova ndo zvaukonzeresa matambudziko ese andosangana nawo vakazvitambira sei uye vakati chii Sawira haana zvizhinji zvaakataura neni handiti akangonditakura bhaangosvika neni pana Sawira wake sezvazviri ende vabereki sekuna mbuya havana kumboratidza kuti pane chakashata here kana kuti vavhunduka here kana kuti pane chavasiri kugutsikana nacho vangoti oright handei chibva tatoenda mangwanacho patatouya saka Sawira akaibreaka sei achiudza Sawira wake kuti ndo nyaya yauya nemwana asvingotaura zvazviri kuti asikana ndauya ndauya nemwana ati ane kwaaenda saka auye nevabereki vanzi kupi manje zvikanzi kutaundi kokoko zvikanzi alright saka naiwe kunodiwa kuenda rini ndikati kana mangwana chai akatotaura neni zvakanaka kana mangwana chai nekuti mubatsiri anga sinombondiudzawo kuti nyai angoti bati ndoda kutanga nataura akati ndoda kunamata pamba pa ndoda kutanga ndataura nawo saka makazosumuka here mukaenda unoona munhu waMwari wacho patatotakurana patauya zvakanaka tichitosekedzana tichikurukura tasvika iko ndo pakati ndoda kutaura nawo ndega iwe buda panze ndabuda panze pawataurwa nawo saka outcome yekutaura kwavakaita vakazoti chii tazoya kumba ndo pandikati nekukumanzi chii zvikanzi ati anoda mombe yei ati anoda mombe kuti tigadzirise
zvoda kugadzirwa zvacho. Ati anoda kunamatira pamba but ati anoda mombe. Saka inini kuziva munhu waMwari wangu ari munhu asingabhadharisi. Ndakatomira ndofunga dzimwe 2 months. Ndazozokera munhu ari naye munhu waMwari gara nyaya yangu yakazoperera papi. Kanza ndakakurukura nawo. Vane chinhu chavainacho. Ndavati vaenda nodi unodzosera. Saka chinhu chachona akatsanangura here kuti chinhu chemhando ipi? Iye ndofunga semunhu wechipentekoste ndofunga akatadza kuchitsanangura kuti chii. Akuti vane chinhu chavainacho. Ende ivo varodza kuti havana kuramba. Saka pakazoito 2-3 vanhu vakabva vati vakazopuma mai uroyi uchatiparira ngozi ndapusa manje ndikati woi mhosva yandaita kwenga wani handina wandatuka wani kwanza ndatotwadza so zvandaita handizvana. Saka unombobatwa nekakutyaka umbogara ndazonosumudza nyaya kunoti kusiri kufa ndekupi makore ari kutodi ari kufamba. Ndo pandakazodzokera ndikati gogo nyaya yedu iyendi pandakadzokera nimumwe akati mombe handamboti ndikuda mombe. Mombe iyi munondisa ndibhadharisa ndamboti mombe here ndangoti ndivane chinhu chavainacho ngavaina nichidzosera. Saka ndazodzokera kumusha vandadzokera futi kuna Sawira. Sawira akati kana une zvikukunetsa mwanangu pane mumwe mubatsira anobatsira futi apo. Vanaenda kumba vanotora sekuru vati sekuru vanzi pane mumwe mubatsira anobatsira futi apo. Vataenda batsira unotaura futi chizvimwe chiri kuna sekuru akati pane chinhu chavainacho ngavaende vanoita sei vanochidzosera. Ipapo akati ngavainacho havana kuendesa vazoti ngavaende vanochidzosera. Ivo ndipo vakazobvunzwawo nemwe mwana wavo kunaya mai muri kunetsana chii nemuzukuru wemwana wasisi. Ndakaenda kwandakaenda ndichinorapisa mumwe wenyu anga arwara. Saka makapiwa chinhu ichi. Alright. Ngekuti vanhu vese vanga vakutya kuti ndamai nanzi unotiparira ngozi ndamai unotiparira ngozi. Saka inokubvunza vanhu uko kuti naye inge chinonzi ngozi chii. Munhu ukanzi mwana waita matambudziko zvonzi yotora nasekuru nambuya ingeite ngozi here akati ngozi yei. Saka ndakatombotora makore ndichingotsvaga vanhu unobatsira vachitaura zvavanotaura kuti une mweya wakati une mweya wakati vachitadzawo zvipeza ndidzokere kupi ikoko futi. Ndazodzokera futi kusvika ndazototaura bhosi semunhu unonge usingazivi kuti chivanhu chinofamba sei. Vana vamazuva ano chivanhu hamuchizivi unonge usingazivi ndofambisa sei panhu unonge uchitya kuda kusunungurwa but kuda kutya futi kuti ndogona kupara mhosva. Ndivana zonzi enda wanzodzi yavo ndavana ngosvika nzodzi yakanditambira zvakanaka ndikati ndo zvandaita zvandafambira. Ivo vari kuti handifunge kuti kuchine vanhu. Saka mubatsiri watakaona akati kureva kwavakatora zvinhu zvavo here kana kuti hanzi handifunge kuti kuchine vanhu. Ko maziva sei kuti kuchine vanhu imi musina mbokuenda? Maziva sei kuti kuchine vanhu? Saka ndipo unozonota tisuda kutarisa munhu waMwari uyu wekuchechi kwamunoenda newamakaendeswa naSawira. Mune kumwe here kwamakambozvitsvaga mukaona nyaya ingori same? Kwakawanda. Vane vachiti chii? Kwakawanda vati une zimwe ariri pauri zvokuti mubatsiri wandakatoenda akatondidzinga akati iwe mhepo iri pauri nekuti taida kuita onet prayer. Kana tatadza kusumudza onet prayer pamusaka pako iwewe. Ndikati pamusaka pangu hanzi mhepo riri pauri iwewe rotondivharira chechi ndatadza kusumudza prayer. Ndikati naye munhu waMwari kuinge wani munoparidza kuti Mwari ane masimba ose wani andwazvona raiti zimhepo rei rarambidza onet prayer kuti isumudze hurwa iro ranzi unanzi mhepo riri pauri iwewe. Ndikati zvone zimhepo riri pauri iwewe ndatadza ndatinetesa tese muna mutatadza kunamata. Ndikati zvamuri kundiita hanzi zveshuwa handina mabatsira ndokuti handitomborigona. Ndikati zimhepo rinoremera munhu waMwari kuti atadza kusumudza prayer zimhepo rakaita sei? Saka vakataura futi vakati nejambwa rinoitewo kuti usatambire kuti ukasenza munhu akutambirise mari yako ukatengesera munhu akubhadhare kasvika pavanhu neasina kukutadzira anongokurerutsa nausina kukutadzira anongokurerutsa une jambwa.
runzwa muri taura vanhu vamwari ko kune vechivanhu makamboedzera kufambira dambudziko nokuti uchechi handendo kwamuri udzingwero kwamuri unzi zimepo riri pamuri andinombobvira ndaenda because yange iri nyaya yekushaya mari kana kuti inini wacho makasununguka here kuvanhu vechivanhu ini vanhu vechivanhu ndova ndikutoona ndova ndikutodai ndova ndikutoona kunge vanozvipedza izvozvo because ndatombotaura nemwe mufundisi wangu uchiti munhu 10 years uchinamata uri mukristu uri panzvimbo but chabuda apa hapana ende usingatombozive kuti utori nemhepo yakadaro vechivanhu ndingadai ndakatoenda pane nekuti ndandisina mari bhozi vechivanhu vanodi vanobhadharisa ende uri munhu asingashandi uri munhu asingashandi wekuti anongochiti ndikasenza ndikatambira ndichaenda kumunhu ichi ndichaenda kunobatsira ndinobhadhara mari yangu but vachiona unongo usina mari yekubhadhara saka unobatsirika sei ndoda kunzwa vabereki venyu imemi vari kuti chiini nyaya yedambudziko iri baba vangu inini vakashaya mama vangu inini varatidzawo kutya kuti hanzi unotiparira ngozi wewe ozuva zvangopera zvakadaro saka ndiendeita sei ndife ndakadaro munozoti zvinorwadza kufamba nchinzi ndine mweya huro inini ende unobatsirwa ende uchechi unonamatirwa totaura makoreka saka ine handitomboshanda harina chanditotombobata chinobatika saka mukoramba vangotarisa muri kufunga inini tsvaga unobatsira ende unobatsirwa hapana munhu wemumhuri wansina kushungurudza zvoenda mba kwake saka imi muri kunditarisa muri kufunga inini saka imi muri kunditarisa muri kufunga inini saka imi muri kunditarisa muri kufunga inini zvakaoma sei kuti muri muzukuru kumuri mutambudzwa nezvinhu zvekumba kwana amai ndozvokushungurudzai zvakaoma sei kuti utambire kuti ndo zvazviri nekuti munhu kana uchikura unochitarisira kuti kana ari mamhepo ndicharohwa nei kumusha kwedu apa murohwa nezvinhu zvekwana mbuya zvinhu zvinorwadza zvinhu zvinorwadza ende chakanyorwadza chacho ndechekuti ivo vanga vatora havo nechi vachiziva kuti kune kwavakaenda because vamwe maiguru vandakatombotaura navo vakati iwewo munhu wemukwasha ndiwe kuda kudzidzisa vabereki vangu kufamba isusu kumba kuda hatifambe ndikati mama mimi tasemaoneka kuti mubatsiri uyu ari kutotaura kuti chi anototaura kuti kune chinhu chakanotorwa kwete kuchechi but kun'anga imi muri kuti hamufambe hamufambe kupi because ndandatora sekuru baba wavo vandaenda nawo wanzi wabuya uzokocha baba wangu iwo kufamba ndikati ndoda kuya pamatsanangura pavaiudza mwana wavo kuti mumwe wenyu arwara ndakafamba ndichida kuedza kuti apore vachitsanangura ivo chinhu chavo chavakanotora ichi chinhu chemhandoi kuti chinzi chikwambo here kuti chinzi chii hachizivikanwe kuti chinganzi chii because uyu akangoti mune chinhu chaminacho ivo vakati ndakachipiwa ndairapisa chi mwana wangu saka murume wangu yakati imimi munogoti mune pamakaenda unorapei makataura zvekuti munorapisa mwana chinhu chii chamakapiwa ende makauire makanyarara makaudzani nokuti vanhu vese vatosvika pakukura ndofunga chakatorwa because inini ndanzi zvinhu zvakaitwa ndofunga ndiri mwana mucheche saka vanhu vese vasvika pakukura vasingaziva kuti mhuri mune chinhu chakaita sei chakadaro makachengeterei makanyarara ndozvo makachengeterei makanyarara saka munhu akavabatisa chinhu ichi kuti ndo chinovarapa chinovachengetedza mwana wacho here zvino chapanduka chakushandisa vana here saka chine minochidzosera kuti hachidzosere hatizi kuti inganga rudzi yakavapa tese vazukuru vana zvese aumbofu ini ndakatombodaro because mumwe munhu kukurukura nevanhu vemari next doga vatoita kuti iwe munhu wako anonyepa angakudza kuti uri kushandiswa nechinhu chemumusha manamai wako uri mwana wemukwasha ndosandabvunza kana kuti imimi muri muzukuru zviri kukwanirai papi ndikati inini handiprofiti
chandakafara ndechekuti akaprofita akapedza nyaya yake because akatoti enda unovatora akakurukura nawo da akaprofita akasira zviri kurodhi taiti munhu mheno akurotomoka but akatoprofita akapedza akati ngavauye kuno ndautaura nawo ndanzwa muchiti izvo vataurwa nawo vakati izvo chinhu chinoda kuningirikinwa chinoda kunodzoserwa chainzi chinodzoserwa kupi nekuti ambuya kutaura kwavo vane ruzivo nekuti vakabva vatotsanangura kuti izvoni hakusisina vanhu ndo zvakanetsa zvacho kuti semunhu mukuru hauzonyanywa furufusha kuti saka ndekupi kwamakaenda saka handiti chandoingoda chete kuti nyaya itedzei ipere unozoti vanhu vakuru kudhara pamwe vaifamba vachitsvaga kurapwa vachitsvaga zvizhinji kana chabatwa nawo haisi kutukana haisi kupanana mhosva haisi kufurufushana nawo ndekuti sei ndengopedza dambudziko saka vakangoti ndifunga kuti kuchine vanhu kuti ine chemuende pandakati kwevanogoti handifunga kuti kuchine vanhu vakambokuenda vakakuenda rini vakapesera kuenda vaziva sei kuti hakusisina vanhu anozvona but semunhu anenge dongochengetedza nyara kuti da kuita zvinhu zvedumurudu mazoziva sei mimi kuti hakuchina vanhu vaonaona kuti munhu mukuru vanoti ya statement asi semuzukuru hongu mune matambudziko amuri kusangana nawo vana amai kureva vana nyakutumbura venyu nanasekuru hanzvadzi dzana amai vari kuwirirana nazvo here kuti mubatsirwe nekuti nyaya iyi haisingori ngozi kwamuri semuzukuru munoimaparira futi anani vana amai nekuti inyaya dzekubva kwambuya ingozere vakati kandanongedzwa amen nekuti patomboti handisi kuti ingozi kana kuti ndizvo zvazviri vachamuka vachiti ndanongedzwa kana vakati vanongedzwa ndofunga urongwa hwekuti vanoripwa hunoitwa nekuti inini pandakauya ndeshoko rekuti ndaenda kuchechi uku ndanzi ndiuye hanini ndakaudzawo sekuru tete ambuya mainini maiguru andwazvona vangoti oraiti avana kusvitsa shoko saka inini kunzwisa kuti vana vavo ndofunga vana vavo vakazoti wani mwana wavo ndiye mamwe maiguru ndovakati isusu tiri vana tazvinzwa kuti iwewe une zviri kukunetsa but isusu tiri vana hatikwanisi kutaura namai vedu nyaya idzodzo umbogara iwe usingazivi kuti chivanhu chinofambiswa sei saka nekuzotaura nanamai vechikuru unotofamba uchibvunza nagogo nyaya gogo nyaya yakadai inofambiswa sei ndipo zvakanzi enda kuna savira usika ndazosvika kuna savira but savira akati haisi mhosva handikuperekedze mwanangu vatondiperekedzesa akutosvika vamwe saka zvekutaurika izvo zvokuti uchazotiparira ngozi imhosva zvakatombotaurika ndikati but kusiri kufa ndekupi hongu madaira chimwe chikamu chezvandakubvunzai but ndoda kudzorai pakuti ivo ana amai nanasekuru hanzvadzi dzaamai vari kubvuma here kuti imini musumuke muchinobatsirwa naamai vavo kuti ndiende naamai vavo vana vakagara vataura vakati isusu hatipindire munyaya idzi saka ini ndakatozoona kuti ndiri kurebesa nyaya handiti ndisekuru nambuya vananzi ndiuye navo ko sekuru vangu nambuya vangu vanotyisa chii saka ndakazoti ndiregedze kunotaura navo inini direct semwana unokunotajairirwa vanangoenda kuna sawiri because zvakanditora nguva zvizvo ndomukutaura ndaitobvunza kuti ana mama avakomende ana sekuru avakomente ndinoda kubatsirwawo naimi upenyu wangu hausi kufamba enda kutsvaga unobatsira tsvaga unobatsira enda unamatwa enda kumachechi enda unamatwa enda unobatsirwa ndozvo saka wotombotenderera isusu tiri vana hatigoni kuita sei kutaura nyaya yakadai saka ndakazoenda kuna sekuru sekuru zvezvo vakandigamuchira zvakanaka vatatoenda vayataurwa nyaya but action manje hapana ari kusumuka ari kusimudza musoro ndofunga tichitanga ndakubvunzai kuti kohendava mafamba mega zvichireva here kuti imimi chete ndimurisangana nematambudziko aya kana kuti vamwe vane zvavari kutosanganawo nazvo asi sekutya kwamaiita pamwe ndo kutya kwavainavo muchitaurirana semasiblings hapana here vamwe vane matambudziko akangofanana nei vazhinji vedu matambudziko vanawo vazhinji vedu matambudziko tinawo but izvozvo zvekuti
pazvakangotaura kuti iwe uchatiparira ngozi uchatiparira ngozi. Vamwe vakabva vasudukira kure vakati uchatiparira ngozi. Saka inini ndindakazonyatsoona ndikati tsvaga ndikati aiwa ndikandobvunza inini vanhu vakuru kuti nai ngozi here kusiri kufa ndekupi arurwadziwa ndini arurwadziwa ndini kusiri kufa ndekupi kana kuna ari kurwadziwa mumhuri ndofunga inini ndini ndakanyanya kurwadziwa kana mwana vatambudziko wavo vamwe vana wawo but inini ndinonyatsorwadziwa. Nhasi uno ndanzoma muchitaura napapa prophet muri kutsvaga rubatsiro vanhu vakaita sei? Handisi kusarudza chero anokukwanisa chero nekuti ndikada kusarudza ndinenge ndindi kuza kwandoponera. Handisi kusarudza handisi kusarudza and I think ndikaona munhu wechivanhu ndingafare chaizvo nekuti paunonzi une nyora dzeuroi une mweya uri kushandisa kana kune vanhu vaMwari vanozvigonawo ndakasununguka chandiri kuda kusunungurwa. Makadziswa rini kunyore? Kutaurwa kwazvo zvanzi uri mwana mucheche uri mwana mucheche. Asi maigara nambuya? Andombogara navo zvakanyanya asi ungaziva uri mwana mucheche pamwe wakambobatiswa here kana kuti plus magara macho vanhu vanokufarira kana chiti anondifarira nditi munhu ane rudo munhu munyoro tese vazukuru vese vane vanakomana vanasikana zvokuti kuti pandakatoudzwa inini kuti chinhu chiri kubva zvakanditorera kunetsekana kuti awa ndinangu vanhu vedu vanhu vane rudo vanhu vanochengetedza runyararo ndozvone vanhu vanokuda handina chitema chandakaona chakaipa pavari kuti saka iye n'anga yeye akavapa chinhu ichi akavaita sei. Saka nhasi unototi pawanika munhu zvichida pamwe ndowechivanhu kana ndowechi vanobvuma here kusumuka kuti mubatsiro? Saka kana makaramba zvoitwa ndikutobvunza imimi tisoda kuti mubatsiri ndiye ngaaite sei nekuti handilike zvamataura kuti pamusha pavo vanongonaka futi kuti handisi kuda vanhu pamusha pavo. Saka vakaramba zvoitwa sei? Ndo zvandinoda kuti unzwe kwamuri. Vachatonetsa because vachatonetsa because havangarambeka havangarambe because sekuru vakazosvika pakushayika ndikaenda kuhanzvadzi yavo hanzvadzi akataura akati siitira mwana zvaita sei zvakumbira ivo vanongotaura kuti ndakangoenda kundapiswa mwana ubva ndapuwa junior tirambe kuti nganga dzakaipa kune nganga dzinobatisa vanhu woti ndakanobatsirwa akutodya vana vako handiti hatirambi nevazukuru saka vanorambiri kungatiti vabatsiri vauye hongu hambuya vapamwe vanogona kunge vainazvo zvavainazvo but ponzi hazvisi izvo zviri kukonzesa matambudziko ako zviri kubva uku kune rimwe saidi anenge ari magetsi munozoita sei? Handingaiti sei because apa ivo vakatobvuma hava handiti vakatonzi mundichinja mei nacho aiyo kwese koko ndiri kukunzwisisa ndiri kuti mubatsiri azouya handiti chabatwa chimucheche hongu chabviswa asi tozoona mubatsiri kuti no hongu chinhu ichi chine fraction yezvachakachikonzeresawo asi dambudziko hombe chairo harizi rina mbuya ava riri kumba kwenyu apa imambo unenge rina ambuya tinongoenda futi kumba kwedu uku kuambuya munozovadi ndozovadini kana uchikumbira rego vanokumbira rego kana vachiripo vanodi vanoripo ndozvanambotaura kuti inini mubatsiri akandiudza akaratidza kuti ari kuziva zvinhu zvake saka handina doubt kuti ndozvanditorera makore ndofunga ndataura kuti 10 years ndazviziva kunyarara uku kwangu kutonyarara kuti mubatsiri uyu rege timbotsvaga munhu kuti patiwane here mumwe anobatsira neimwe nzira dzamara watoona kuti ende kumwe kwese ndaitotsvaga kumwe kwese kwaunongoenda vanonongedzera chi ipapo vanongonongedzera ipapo vanongonongedzera ipapo vanongonongedzera ipapo vanongonongedzera ipapo
saka kuti kunozwa imwe mubatsiri kuti handingazvirambe kuti chero akati chikamu chimwe ndo chakabatwa asi kune chimwe chikamu aiwa handizvirambe nekuti kuona vanobatsira simba ravo rakasiyana saka zvinogamuchirika because mumwe anogona kunge akaona akakona iko kubva tifaneke mukakona akahombeka asina kutoona asi chandakafarira ndechekuti vakataurwa navo vakabvuma kuratidza kuti vatati vari kuzviziva even pamberi pemurume wavo vakatoti paipe pandakaenda vakati kwema muna kundiudza sei kuti mune chinhu ichi saka kuzototaura kuti handifungoti kuchine vanhu kuda kuti vari kuita sei vari kubvuma asi chero zvikanzi pane chimwe chikamu chisina kubatwa naivo mbuya chakabatwa nava kana zvichiripwa zvinoripwa ndiana baba varipo mwana akanganisa ina ndaukanganisa nekuda nekudi ndinotenda Sinyashi ndofunga mhuri yeZimbabwe yanzwa nhau yamuri kutsanangura. Mhuri yeZimbabwe ndovemba manzwa nyaya ina Sinyasha vauya pamberi penyu vari kutsanangura kuti inini ndine matambudziko andiri kusangana nawo ndikashanda hapana chinobuda. Vamwe tinotozobva takutukana mari yaramba kubuda. Zvese zvatinenge takawirirana zvinenge zvisisiri izvo zviri kuitika. Ndofunga vatsanangura futi vakati pavanorara vari kusangana nehope dzangati dzinotyisa kurota uchidya. Dzimwe nguva vanotsanangura vachiti ndinotomurota ndichidya nyama kana raisi. Mamwe mazuva ndinorota kumakumbo kwangu kuine nyoka inenge iriko. Mhuri yeZimbabwe kune vanokwanisa kubatsira. Ndofunga mukaona munhu auya paruzhinji nhau inenge yabva kure, inenge yamuremera akushaya kuti oita sei. Vechivanhu vemakereke hero dambudziko batsirai mwanasikana dambudziko rake ringe riri rinoganuka upenyu hwake hunge huri unoenda kumberi. Zita rangu ini ndoitwa Frank Wesere. Ndikutendai nekutsigira ZimNewsBeat TV ndichiti chisarai.